ndakafamba vakero mombe kuti mombe yamadiro tamadiro nayo nokuti wakandiroorera ndikagara ndikaguta imwe mombe ndikudzorera saka paitwa zvinhu zvacho ndopa paipemberegwa kuziva chitendeka mombe renanda mai kweti vachipinda vachitendera vachiti ndakuranzikudareka vachirova hende yadzoka handokugona mai ndakatora mombe dzakawanda zvikuru kupinda yawakaipa saka ndo zvatichazoitwawo here isusu tikabvisa zveuma mamwe haiti izvozvo vanenge vaida kuramba ipuhwa dzakasangana sangana masivananga auya asora achibira nyama nokusunangura orai vaifanira kuuya but mari dzacho mwedzi wacho wanga usati wapera mari dzacho pasina zvacho zvazvakangoomwaoma tarakomana ungare uya ndiachinaura kungodzirira udzi nyama pasina mubhadhara tapedza tapuwa nyama yakasvika apa munhu mvura zvichisuvariswa nyama igodzora kuenda kuenda hararero rashuma right yefunga kava yezvo ndaunosiya imwe futi aiwa ndozati ipapa panosvika hameno mberi uko kungodya zvodazaro isaga natawanda ndosenga chitsako changu ndosenga chitsako changu achideni akurema achideni wamakanda shuruka achinda ya right saka chenge chia isisa yangu akupaidai kunoore ndozongovaisa momo zvizvi zvinhu zvangu asi zvikaita chisaka 1
Pando pachozobhadhara mari. Usati yawandisa kana wasiya unosiya munoti. Kama wasiya wandisa wosara utomara panyama maita mbetende. Maita tombonodya nemhuri. Ndinoda kuona achitakasura. Ndichavatumira maguru akabata chidya. Maita.